Right. Ndofunga munhu wese apano ndava nyaya indoda kuti nditaure zviri clear munhu wese achizvinzwa. Ndine mashoko andatambira kubva kugovernment, kuhurumende, kumusoro kupresidential guard. Vati ndikusvitsei mashoko aya ekuti ndofunga muri kuona kuti munyika muna kunaya zvakanaka. Goho redu harina kubuda zvakanaka. Saka tanga tichipiwa chikafu nehurumende kuti isusu tikwanise kubatsirika. But hurumende yazoti no, hatisisina mari yekuti tirambe tichitenga chikafu kuti tikupei vachibvira kuno kudunhu kwedu kuno. Saka vari kuti pavakambokubatsirai napo pakwana. Muri kundinzwa here? Ya, ndoda kuti pave clear ipapo kuitira kuti mangwana musazotinetse. Ndinokunzwai muchitaura kuti even chikafu chacho kana chauya, imi mamai John mimi munotaurisa. Ndakakunzwai zvangu ndichikuverengerai but ndichakubatai. Haisiro nyaya ndakushedzerai pana. Right. Mangwana ndichashedza musangano wemunhu wese, but nhasi ndaona zvakakosha kuti nditange kushedza imimi zvishaya varume zvemunomuraini. Ndandimi munonetsa because hamuna vanokuchengetai. Indi mukazoona chikafu chisauye mufunga kuti pamwe inini ndiri kukubirai chikafu nekuti hurumende yati changu inini hachizoshayikwi semutungamiriri wenyu kuti ndikutungamirirei zvinoda ndakaguta. Saka ndoda kukupai tipi yekuti mukwanise kubatsirike. Tiri kunzwana anaka? Munofanira kupatereresa ipapo, mangwana hatidi kuzonetsana. Right. Ndofunga munoziva kuti kuna ana baba Peter, nana baba Matthew, nana baba Zviriko, ana baba Zvinei, nana baba James. Ndivo vanhu vatinoverenga munharaunda munomu kuti vane mari. Saka imimi yedzai plani yekuti mukwanise kuswedera mudhuze mavo, mudanane navo. Kana madanana navo vopota vachikupaiwo zvimari so mukwanisa kuchengeta mhuri. Nekuti tokuzivai kuti hamudi kushanda, but vanhu vandiri kutaura nezvavo vanoda vanhu vanogeza. Zvenyu imi mana mai mumba zvokuti munomuka neshena yamari mwezuro muchine mamhororo dzekuswera kwanezuro, apa hamubuda. Ndoda kutaurirai apa hamubuda. Please, zamai kugeza munodidi munonyangira. Unaona zvakanakira kudanana nemurume wemunhu ane mari ndezvekuti iwewe unochengetwa kudarika mukadzi wake, because unenge uri small house, ndiwo wakakosha panguva iyoyo. Saka anenge achikupa zvimari achikudidi. Ende zvazvakanakira ndezvekuti ukaona kuti mari wapedza, uyu munhu apera, unogona kungomusiya utsvaka munhu. But iwewe be very careful panyaya dzenhumba. Ukangoona wamuitira nhumbu chete wadzva. Wadzva. But nyaya ndikukutaurira handidi kuzoinzwa. Regai ndigare ndakuudzai, ndakujekeserai. Nyaya iyi ndikangoinzwa ichitaurwa kuti inini ndindakakupai tipi, kana kuti kana mazobatwa taenda kwamambo motaura kuti inini ndindakakukonzeresai, kuti nyaya iyi ine makuva pasi ende ine jeri futi. Regai ndigare ndakuudzai mhosva idzodzo kuti jeri racho rinonzi chii. Ukasungwa nemhosva yekuti wanyepera sabhuku wako, unobatwa nemhosva inonzi devotion of character, criminal law, armed robbery and kidnapping. Zvese zviripo ipapa. Saka ndoda kuti ndigare ndakujekeserai. Kunonga kana kusiya, kufuka kana kuwarira, ndo mashoko andati ndikuudzei iwayaya. Chibvai madismiss, handichadi kuonai.